vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyomukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakabira umwe muNigerian wandainge ndichimboshandira but munhu uyu ndakasomushandira. This was in 2013 ndo pandakatanga kumushandira, but by that time pandakazomubira mainge muri mugore ra2017. Saka at that time iye ainge akambodzokera kunyika kwake nemudzimai wake, but ainge akaroora muSouth African. So vakati vaenda paya mukoma ndo pandakabva ndatanga kuba. Ndainge ndichingobawo zvinhu zvainge zviri simple like macurtain, because mukadzi wacho aingogara achingochinja macurtain. Saka ndaingoti kana akangotenga macurtain manyowani aya avaizongorongedza mugarage, ndaiti kana akamboti garei ari mumabox mugarage, ndo pandaibva ndazoba ndichimatumidzira kumusha. Zvino mukoma ndakazoti nerimwe zuva ndakatoenda kubasa nemwana wangu. So mwana wangu akabva azoti ainge achida ma-earphones mamwe ainge akaona, ndokubva ndazomuti ange achizotora ma-earphones iwayo. Saka muNigerian iye akazoti adzoka akabva azondibvunza kuti naiwe auna kana kumbogara wakaona ma-earphones angu here? Ndikabva ndati kwete, handina kana kumbogara ndakamaona, yet ndainge ndakatomubira ma-earphones iwayo. Saka mwana wangu at that time ainge atodzokera kuZim. Ndakabva ndaona kuti kana ndikamuudza muNigerian uyu kuti ndainge ndakapa mwana wangu ma-earphones yaikwanisa kuzoita nyaya. Saka ndakabva ndazviudza kuti ndainge ndichazoenda kwagame ndobva ndazonomatenga ma-earphones aya, but ndakazoti ndichisvika kwagame ndokubva ndaona kuti ma-earphones acho ainge achidhura. Ndikabva ndati handingambomatengi, ndokubva ndangonyarara zvangu. Saka mwana mukomanachi akabva azotaura neni one day. Dambudziko iri rakazotanga mainge muri muna 2019 ndo pakatanga dambudziko racho iroro. Mwana achindifonera achiti iye anopota achinzwa music inenge ichiridzwa munzeve dzake. Saka ipapo paakandiudza kuti anopota achinzwa music inenge ichiridzwa munzeve dzake, ndakabva ndangoti zvimwe kuda mwana wangu maybe atokanganisika, maybe ava kuitawo zvekusvuta vana mbanje. But mukoma mwana akabva atanga kuaffectika zvekuti akabva atodropa out of school. At that time paakadropa out ainge ari grade 7. Nanhasi uno mwana wangu mukoma anotambudzika ende atova neproblem yenzeve, kutoti ange achinzwa zvaunenge uchitaura hunge watoswedera padhuze naye obva watoita zvekutodanidzira. Saka handizivi kuti mwana wangu uyu achapora here. Nigerian wacho iye wandainge ndichishandira akabva azongoenda kuNigeria, haana kana kuzombodzoka zvekare kunoku kuSouth Africa. Ende achienda kuNigeria akatoita zvekutotiza, because akatotiza nevana avo vaainge akaita nemuSouth African, ndokubva atotiza haana kana kuzombodzoka. Saka handizivi kuti ndinokwanisa kubatsirika nawo here neproblem yangu iyi yandinayo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Akomana zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyomukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndikuda kureurura izvo zvandakaitiswa nemurume wangu, but I don't feel comfortable neizvo zvaakandiitisa. Saka mukoma, isusu tine motikari yedu yatakatenga nechikwereti via bank. Saka motikari iyi takabva tazoitengesera umwe munhu. Mushure mekunge taitengesa ndokubva azonditi ndige ndichizoaleta katrek yangu kuti ndige ndichivaudza kuti motikari yangu ndainge ndaibirwa. Saka vaya vakatoti zvavo vakatorara, ndopa vakabva vatongonzwa vava kutonokerwa nemapurisa uye zvekare nevekatrek vachitotorerwa motikari. Inini vachindifonera handina kana kumbogara ndakaansa call yavo, because ndainge ndisingadi kuti ava vange vachizviziva kuti tinozivana. So ipapo pacho patakatengeserana motikari ndakatoona kutoti ivo vakaita chibharanzi, because hapana kana patakambogara takanyorerana pasi. Uye zvekare pavakazoti muri kufanira kuti munge muchitipa at least
least saka ivo vainge vakambotaura nyaya yekuti tinofanira kuti tinge tichiita affidavit, ndokubva ndavaudza kuti tainge tichazoenda kumapurisa apo patinenge tava kuda kunochinja mapepa emotikari. So I was not sure what my husband plan was. Saka ndakazoziva hangu kuti iye ainge angoronga kuti tichazoinforma our car track kuti tainge tabirwa motikari ivo vasati vatanga kuprocessa nyaya dzekuchinja mapepa emotikari, because semurume wacho ainge asitomborina kana passport. Saka aitoti ndichatombotanga ndaenda kumusha, kana ndadzoka then ndochibva ndazotanga ndaita traffic register apa rainge riri traffic register remadhiri. Saka raizotora zvekare maybe 1 month richingogadzirwa sezvo iye asina work permit. Saka murume wangu akangonditi usavanyorera or anything, usasainirana navo pasi anything, chingoti chifanira sokushandisa motikari. Saka takabva tavatengesera motikari negood price, ndokubva tatora mari iya tikabva taishandisa. Saka motikari yakatodzoka mukoma, iye murume wacho akabva atosungwa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but hutsinye hwamakaita vahanzvadzi, because munhu uyu kana kuri kunzi anenge akasungirwa kuti stolen property, kubuda kwake mujeri kunokwanisa kuzotonetsa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Murikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma nesikireti yanguwo iyo yandiinayo. Saka pamba pedu mukoma pane rimwe zidhiramu iro riripo. Mudhiramu umu munogara mutori neropa rinenge ririmo. Saka munin'ina wangu ndiye akazoita musikanzwa nerimwe zuva paakaenda kuseri ndokubva azoona kuti dhoo rechicage rainge rakavhurika, because drum iri rakatoita zvekutoiswa chicage sezviya zvatinoita magas bottles. Saka akabva azoona kuti chidhoo chacho chainge chakavhurika, ndokubva azopinda akabva azovhura drum riya, akabva azoona kuti mudhiramu umu mainge makazara ropa. Saka akabva azondidana. Paakandidana iye aitofungidzira kuti maybe iraspberry, drink riya reraspberry, ndokubva tazomhanya tichienda kuseri. Pandakazonovhurawo drum riya ndo pandakabva ndazoona kuti mainge musitomborina kana chainge chirimo. Ndikabva ndatofungidzira kuti iye maybe ainge achitondinyephera, but nerimwe zuva mukoma wainge huri usiku ndo pandakabva ndazotanga kunzwa kuti panze painge paine vanhu vainge vachiimba. Ndakabva ndazodongorera, but handina kukwanisa kuona vanhu vaya. Ndokubva ndazobuda panze ndikatanga kunyahwaira ndichienda kuseri. Ndakabva ndazohwanda kuseri kwechimwe chiruva, ndokubva ndazoona kuti baba naamai vangu vainge vakamira padhuze nedrum riya, uye vose vari vaviri vainge vakashama, but kana vari saamai vangu pane zvavainge vakabata, but handizive kuti vainge vakabata chii. Saka vakangoramba vachingoimba kudaro, vachiimba. Then ndakabva ndazoona mudhiramu muyamiya mava kubuda munhu uyu akabudamo mukoma ainge ari mupfupi. Vakabva vachizotanga manje kutaura, vakataura for a very long time kusvika munhu uya adzokera zvekare mudhiramu. Saka vabereki vangu vakabva vazotanga kufamba vachidzokera mumba. Iniwo pandakada kuvatevera ndo pandakabva ndazoona sekuru vangu vainge vakamira pamberi pangu, vakabva vati nditevere. Ndokubva ndavatevera, but chainge chiri chipoko chavo. Ndokubva vazoenda neni padhiramu paya, vakabva vanditi vhura uone. Ndakabva ndazovhura dhiramu riya, ndokubva ndaona kuti mudhiramu imomo mainge muine hama dzose dzababa dzandainge ndichiziva dzainge dzakafa, including sekuru. But ivo sekuru vachitaura neni vakati ivo vakazokwanisa kubudamo mudhiramu imomo. Chipoko chasekuru pachakanditi ndinge ndichivhura drum, ndakabva ndazorivhura drum riya, ndokubva ndazoona kuti mudhiramu imomo even though mainge makazara ropa, but mainge muine hama dzose dzababa dzandainge ndichiziva, including sekuru nagogo. Mukoma ndakangoti ndichingonopinda mumba ndokubva ndasangana nababa naamai vangu vainge vakatondimirira. Vakabva vati tinozviziva kuti wava kuziva. Baba vakabva vati vainge vakaita sarudzo iyoyo yekuti vange vachiromba, because vainge vakambozama kuti vange vachibatana nedzimwe hama dzavo, because kwedu kwatinobva hanzi kwainge kuchiitwa zvemanjuzu. Vakatanga vachazama kuti hama dzavo dzose dzinge dzichibatsirana navo, but hama dzavo dzakabva dzazoramba.
saka mukuzonofamba vari voga ndopa vakabva vazonyengerwa neimwe n'anga iyo yakavati yainge ichikwanisa kuvasvitsira mudzimu iri yoga, mudzimu uyo wainge uchinzi ndo wainge uchisvika pavari. Saka vakabva vazobika doro racho kumba kwen'anga yacho iyoyo, but ivo vakabva vati vainge vasingazivi kuti vainge vatopiwa chikwambo nen'anga iyaya. Saka chikwambo chacho ichocho vakabva vati ndo chandainge ndaona icho chavainge vachitaura nacho, uye zvekare chinorarama neropa. Nanhasi uno mukoma, dhamu iri richiripo pamba pedu, dhamu rinongogara rakazara neropa. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi baba vangu vakabva vanditi kana ropa iri rawakaona ririmo mudhamu kana rikasvika pakupera tisina kuisa rimwe ropa, then inini naamai vako tinobva tafa same time mwanangu. Saka ropa rinofanira kuti rirambe ririmo mudhamu. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakadzingisawo umwe muchinda, this was last month uyo wandainge ndichimbowirirana naye, but takabva tazotanga kunetsana mushure mekunge anditorera girlfriend. Ndakabva ndamuudza kuti aifanira kuti ange achisiyana nechimoko changu, but iye akabva aramba. Ndokubva ndazoronga zano rekuti ndinge ndichizomudzingisa basa. Saka tinopota tichiita madhiri, tinoitawo madhiri ekutengesa zvakaita sevana dhiziri uye zvekare nekutotengesa kana malodi. Munhu obva watotaura kutoti ndahaijekewa. Saka ndakabva ndazomudza kuti painge paina bhaya ainge achida lodi. Ndokubva ndazotaura neumwe muchinda wangu uyo wandinowirirana naye, but iye manje muCID. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti uyo muchinda uyo ange achizonyudzwa. Saka uya manje akabva azotanga kutaura nemufesi uyu wandainge ndichishanda naye, achiita sekunge iye ainge atori bhaya ainge achida kutenga lodi iro raainge ainaro. So mukoma vakati vataura paya, ndokubva azotumidzirwa location, but achitumidzirwa location kana murungu ainge achitoupdatewa. So akazoti manje aenda kuya uko kwa ainge achifungidzira kuti ndo kwa ainge achazosangana na bhaya uya ndopa akabva azotoona kutoti ainge akatomirirwa nemapurisa, ndokubva atosungwa, ndokutodzingwa kwaakatoitwa basa ikoko. I just want God to forgive me nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. At that time mukoma, my emotions angu ainge ari very high kuti shuwa munhu angandidhingura, because mukadzi uyu ndainge ndakainvesta a lot in her, uye ndainge ndiine tarisiro yekuti ndainge ndichazomutora ndobva ndazomuita my second wife. Saka ndinoda kungoti dai Mwari mangondiregerera nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. Ndakazviita ndakatsamwa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndakagadzika mwana wemunin'ina wangu murusero, uye zvekare ndikabva ndamugumisa zamu rangu. Iko zvino haachazvari. Zvinhu izvi pandakazviita ainge achiri kuma 10 years. This was after munin'ina wangu ashaika. Saka nenhamo yangu avo vainge vaine mari vakabva vazosarudza kuti inini ndinge ndichizova musara pavana, ndokubva vatongodhampa vana vaya mumaoko angu. Apa hakuna kana ainge achimbondibatsira. Saka vana ava ndakabva ndazotanga kuvashungurudza mushure mekunge munin'ina wangu ashaika. Ndainge ndichivarova. Saka first born yemunin'ina wangu ainge ari mukomana, apa ainge aine musikanzwa sei. Saka pane pamwe manje paakazowana basa, but ndaipota ndichienda kuya ndichinomutorera mari, ainge achifudza mombe. So nerimwe zuva uya waainge achishandira akabva azoya kwandiri achicomplaina. Ndobva ndati aiwa musiyei, already ndainge ndine imwe mishonga yandainge ndakapiwa yandainge ndichida kuzoshandisa paari, ndichida kutora zvipo zvainge zviri paari, because ainge ari very intelligent. Ndichida kuti n'anga yangu inge ichizoisa zvipo izvozvo pamwana wangu. So mukomana shi
akati aita musikanzwa kudaro ndikabva ndavati vange vachimbomusiya ndakabva ndatanga kumurova. Ndichimurova kudaro ndakabva ndazotora rusero rwuya ndokubva ndamwaya mishonga iya yandainge ndakapiwa nen'anga yangu ndikabva ndagadzika mwana wemunin'ina wangu murusero. Ndapedza kudaro ndopandakabva ndazoburitsa zamu rangu ndikabva ndati ange achikurura shoti rake. Akabva akurura shoti rake ndikabva ndati ange achirara. Akati arara nemusana ndokubva ndazotanga kugumisa mazamu angu pasikarudzi yake. Saka zvinhu izvi mukoma pazvakaitika ainge achiri mwana mudiki. Handiziviwo mukufamba kana kuri kunzi anobata inini, but pane mishonga iyo yandakabva ndazonzi ndinge ndichizomufuridzira kumeso kwake mushure mekunge ndagumisa mazamu angu pasikarudzi yake ndichitira kuti iye asazozvara. So nanhasi uno mwana uyu wemunin'ina wangu atokura. Iye sofa agara nevakadzi ivo vanokwana kuita 3 vose vachizosvika pakuenda. Inyaya yekuti inini ndinovaudza zvakawanda pamusoro pemwana uyu wemunin'ina wangu, ende varoora vose ava ndinotovaudza kuti unozviziva here kuti mwana wangu haazvarisi, but handidi kuti unge uchimuudza. Saka vanozongosvikawo pakusimuka vachitoona zvekishuwa zvekutoti mwana wangu uyu haazvarisi. Mushure mekunge ndagumanisa mazamu angu nesikarudzi yake ndakabva ndazoenda kun'anga iya usiku hwacho ihwohwo. Ndopatakabva tazotora zvipo zvainge zviri paari zvaakazvarwa nazvo tikabva tazozviisa pamwana wangu. Saka mwana wangu uyu mukoma, he is a doctor. Eivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvinonzwisa tsitsi asi ndo confession wo yavo iyo. Hey, ya zvakangoma hazvo vedu we.